Ndandina hanzvadzi yangu ndapinda netsaona mai wangu ona igoropa vari kuita kutodiwa madzakona chipatara chibva zvawanzwisisa amunoziva motora nyimo tobva taenda kutora nyimo dziya pekutanga vangu vatiti pagrosari ende kuchipai tubhakedzi dzenyimo tobva taenda kutora nyimo dzichiri mumunda nyoro dziya ndobva watipa nyimo dziadani dzakaora hanzvadzi yangu bati mai mabvumbe kutipa nyimo dzakaora kureva kuti nyimo dzavo ndobva dzakaita kana kuti ndata ameni hatina kuzoenda kunodzitora kusvika pari nhasi mwana wangu zvaakaenda kundorima mwana watete wangu nemwana wangu inini akandorima kumba kwavo musi wangu achiti wari kufanira kupedza ndima murume wavo iyeye akabva arowana nemwana wake musikana wachiti mwana watete wangu iyeye ari kudana nemwana wavo kusvika pai mabvumbo vakandidaidza vakati anyashanga achirega ake kuuya pano mai tinokuti zvakutopa pamuromo hawana kuti kumubhadhara ndichibva ndangonyarara saka nhasi nemai mabvumi makurwadza kuti ndanonoka kuuya kubhadhara uyu $15 seni ende yange $50 yange $30 ndakatoenda ngandoshanda imwe mari ndichibva ndasara ne15 nezvamakutadza kunzwisisa chiti mai mabvumbe zvinyari zvandokuitirai ndobva takangosidzana ndobva takasvika chiti baba wacho hawapo baba waenda kumusangano auoni kuti pane grajere pane daka riripo rekuti iwewe haungambotauri naye nekuti ine zvawakamuitira zvakadii zvakawanda saka munhu iye waunoitira zvakawanda iwewe munhu iwewe asina chaanokuitira iwewe ochizokuitirawo zvimbichana chete ipapo iwewe unomuona sei handi udori nehasha kuti unomuitira zvakawanda haiti zvachiwa ini bamukuvabaka kuuya kwawakaita wachichemaka ndatingatasi kuti mai mabvumbo ungadaro nekuti ndofunga kana wakada kutsa iwe wachozoya kuti wachichemera kambichana iwewe une zvakawanda zvawakawaitira zvakawandisa iwe wachizouya kukuchemera kambishana unomuti chii munhu handina kana kutomutana nawo aiwa kuti situation yakadaro kuti kana dei munhu ane full senses anoti chii ndozvatakuda kungoisita kuita chete nekuti iwe unomuitira zvakawanda handi zvawataura zvekumuipa zvinhu zvekupa magrosari zvekudii mari chinyi ende kumurimira kumuita chinyi zvese zvakawandisa zvaunomuitira but ozongoya akambichana chete akutochema kwauri iwe munhu iyeye dai uri ndiri nini munhu iyeye ndingamuti chii kana zvasingezopanzwa vakakati awa nai awa wakaitira zvakawanda inzwa wakaitira zvakawanda kusvika nevana wenyu vakaenda kutondorima kunda kwavo kubva kubva warohwa nenyaya yekuti wana kurohwa wana baba ndo wakarohwa mwana wake but vana wenyu havana futi kubhadharwa mari yakarima iwo watori nechikwereti chakowo futi apa wane chikwereti chako bedzi $15 chavanouya uchicheva misodzi kumba kwako iwo une zvako zvakawanda kudai zvawainazvo ndopari kuti namambo munhu yeye kauya pamberi pako unomutora sei zvawakaita aiwa timbopindura mubvunzo haidi mubvunzo that person to you is unthankful andinagona kuti munhu akashata unomuti chii akanaka akakuita zvakakurwadza saka munhu akakuitira zvakakurwadza unomupindura uchiti chii pane zvakanita zvakandirwadza iwo wacho pachezvavo wakabva wakasika kudini kuzvininipisa kuti mufunge zvaita ndisiri kuuya pano saka dini handakwanisa kutaura nawo songoti tinototaura zvakawanda namaya iwe unotaura wega kuti zviro zvakandirwadza zvakandirwadza zvito pane nhasi uri kungondirwadzisa ndisina mhaka nawo
saka munhu iye anoramba achikurwadzisa unoti chii ndopatuta kunzwa munhu iye ari kuramba achikukushungurudza unomuti chii ndongona kuyanda vanotana vasina kusiya aiwa katitaurei normal circumstances toda kunzwa chaizvo panguva wakatondirwa sei nguva turotatu wakakurwadzisa amwe vangavanangotona rina nditiko pamba pavo kana kuti zvidi nyangwe iri nhamo yandina yandaisviti pamba pavo teerera teerera uri munhu anotaurisa ndonzi effort pakatokanganiswa effort uri munhu anotaurisa zvotoonekwa kuti mukutaurisa kwako hauzivi zvaunotaura akakukanganisira yes zvakakurwadza yes iye wamukanganisira mbichana obva auya achindorwa nemurume wako panobuda sei tombobvunzewo murume wacho pangabude sei tiye aigara kutaura nhau dzake hatina kumbodzinge tiripo isusu but nhunha dzake wamudzirwa ari kutaura anga uri munhu ari noma unoita sei aiwa ipapo unoita sei inzwa kamubvunzwa ndokukubvunza ndovati kubvunza kuti upindure mubvunzo kuti unoita sei zvinhu zvakadaro unongomira zvako unongonyarara uri munhu herero uri pasta unopinda chii unongoraramo saka ungaite mwoyo murefu wakadaro wekungonyarara munhu wamuitira zvakawanda kumupa mari kuroverwa mwana kuroverwa murume itoti iwe uri murume kuroverwa mukadzi zvese munhu iyeye ouya kuti ari kuchema pamberi pako pedza kupai futi nyimo dzakaora okupai nyimo dzakaora zvese izvo so dani tibvunze munhu ari normal pakadaro unoita sei angasimudze roko ataura kuti pakadaro munhu adaro unoita sei right tura madzimai taurai tibvunze handiti ndozvaizvo ndo picture yavari kupenda kuti mai avo vakatirwadzisa mwoyo zvisingamboiti saka munhu akadaro anowanika ane chii muroyi kwauri ende uri nemataurire anoita mukadzi uyu anotoonekwa kuti mukadzi asingamiri pakutaura ukava pamberi pamambo mambo achiti mira tinzwe kutaura katatu munhu ari kupaumba chete it means kana murume haamiri kana kuna nebha chaiko haamiri nekuti munhu anodii anotaurisa kururunuka tatsangamire maiwawawa ungatitarisa kudaro pane zvandabata wataura futi wega nemuromo wekuti pamba pamaya wakati puukorokora handisi ndakatsikapo ndo vataura kudaro ka pamba pemunhu panonzi handifi ndakatsika nechikonzero chei munenge muchityei kutsika ipapo kuri kurunguwa kuita kutaura kwazotisvisa pana nekuti pandaiendapo kwaitaiti tiri kubatsirana iwo atindibatsira ichiwabatsirawo saka kana munhu achiti mushe mange muri kubatsirana munhu ozokutsvagira kuti mhosva pamusoro pazvo saka munhu right mai vaonekwa nemhosva asi mhosva yacho iri kuonekwa kuti circumstance masituation ndavakoseredza kuti wadi wataurisa izvozvo naizvozvo dare munoti chii vakapinda musituation iyoyo mambo tikaona mamiriro avangaitaura nezvavangaitaura namai avo waibatsirana vanhu vagere zvakanaka zvingatoitewo hawo kuti waita zvekupumhana waita uroyi asi haazvingoni kudaro vanofanira kubatsirana vanofanira kuripira mai avo mbudzi mbiri uyu hausi uroyi hwekuroya uroyi hwemabasa kudii
yekuti vanoda retrogression kana kuti vanoda kuti uyu asabudirire neutsinye wekuti asabudirire ndo uroyi hausi uroyi wekumuka usiku kana kuti wekudii but havadi kuti vaone achibudirira iwo chirwa mbishana vanobva vaenda kutondoita chii achangamiri semuonero angu avo wakataura zveshuru asi zvezvo muri kutaura kuti haisiri hakuzi kuti hawanoroya baba asi kuita kwavo kunoroya uyo ndo zvaakaona kuti kuita kwamai wavo kunoroya akatotaura zvekuti mai munoroya zvaari kuramba akasi akataura asi pakuripana mai ndikuona kuti mai wazova watadza hunhu usiwo watadza zveuroyi zvetisingatarisiri kuti zvinotarisirwa pakugarisana saka ingoti nyaya inogona kungonzi vanogarisani zvakanaka nekuti iwo ndo watori nezvakawanda kune iye asi akaitira zvakanaka futi vamwe munoti chii naichihwa munoti chii tokaikizvo ndinoona kuti ndokutoguma kwavakaita umuroyi handi pane pataurwa paya pachunzi kana anga akurwarira achirwara naye kupapa asi kutokumana kwavatoita iko kwavachawirirana vaimbowirirana havo asi havachawirirana ishe munoti sei tongaiti madzishe kuroya kwakasiyana siyana izvozvo zvawakaita mai vavavo mweya wekusada kuti umwe munhu abudirire mweya usikadi chakanaka mweya wakatoshata zvachuzi wakafanana nekuroya saka zvakuna mai vavo kuti sematauriro vari kuita pamwe vari kuda kungowaregirira ndiwaregerera kuti ndakuregerera senyasha dzavo dzekundopa kupa kwawanga wari kuita wachindopa pamwe wari kuda kuregerera hawatisi asi dzimwe dzenguva tsitsi dzinodii zvoitwa sei wamuzvare chamira kuti tongai varikutonga vari kuenda nenaye imakutoadistemba vari kuburisa kare saka muchiti chi judgment yatakuda takupai picture yezviripo saka moti chi judgment wakagone kuripirwa kana mbudziko right vamwe munoti chi nedzimwe dzinouya kudari munoti chi vamwe okay changamire vanhu vanogarisana vanhu vagara vachibatsirana mabasa avo ese mudzimba asi ndakatarisa vanhu vari pamberi pavo ndikutarisa mazera zveshuwa awa efoti akatuka nezvidhoo zvake kuti munoroya but mai vavanozotsamwa kuti mwana unobva wanditi mufunzo vasaunokagarisana agnesingabvisezvezenge ananikotaagnes effort vamwe munoti chi inini muchiona mai avo vakabva vakudza uroyi kuti wanyatso kubva pazvikwerete zvawainazvo zvimwana kuzvazvavo mai avo saka wakudza uroyi uye kuti akandituka kuroyi saka ndo zvawakabva waunza kuno asi bva wakanganwa kuti mwana uyo nguve mai avo ndo waiwabatsira mune zvese zvanga zvichidini zvichiitika chikonzero ndechekuti uyo akazotaurirei kuti ari kuda mari yake 15 asi mai avo kuona mari yengu yekobhadhara kuno kudare wakatadza kobhadhara 15 dzayo dzamai avo saka mai avo waineyo wanga waine daka $15 angaende $15 angabhadharwa balance $15 ndeuyu but uyu ari kutaura kuti uyo wanga aine mari yangu yezvii
yezvidhina yanga iri mari yanga iri $20. saka yanga iri mari $10 pa 3,000. saka mangu ine wanga waine balance yenyu mari wanga waine balance yenyu $60. So wotiti ndipei $60 yangu, ndipa $60 yangu ndokupai 15 yenyu ipapo. Muri kuona kuti ndo zvandakutaura kuti uyu aiwaitira chii, saka akora zvimbishana zvaanoaitira awa. Ochishava kuti wakuya wachirova murume wangu nezvimbishana, but iwo ane zvihombe. Ikada kupai dare racho. Saka takuti munoitonga sei ndopaane kuti tongaitione takupai nyaya yacho kristono ribatsirana awazunzawo nyaya kuti dai wangoregererana pasina kana chivo right muzvare ndise nyaya yaparwa namambo yatapiwa muono namambo kusvika kuti vanhu waibatsirana asi umwe ndiye akazorwadziwa nezvishoma zvaakaitirwa nomwe asi akaitirwa zvizhinji. So tiri kuti taikumbira kuti dai zvaibvira vanhu avo vangoregererana pamberi pedare vanogarisana zvakanaka. Okay, dare rinoona sekutaura kwaita muzvare kuti abva ajekesa kuti uyu akaitirwa anganiwa effort akaitira uye zvataurwa nababa waruredzo kuti effort akaitira Agnes zvihombe asi haaigumuna. Agnes ndo kuchiitira effort zvidoko doko akabva achibvisa chii murume wake, wana wake wakamborohwa ende so forth. Saka naizvozvo ndo Huroyi waitaurwa naeffort kuti iwe uri muroyi, ini ndokuita zvakawanda hauzvioni, iniwo ndarasi ndatadza paduku waakundirwisa. Saka iwe uri muroyi wemunhu. Ndo kumwe kuroya kunoitika vanhu mumisha wasingazivi kuti kuroya, nekuti unenge uri kutoroya nekuti zvauri kuitirwa zvihombe nemunhu hauzvioni, asi zvidoko zvawaitirwa iwewe zvinokurwadza. Ndo kuroya kukuru kwatinoona vanhu imimi muri muno muchindoita mamunogara nehama dzenyu, kuti hamutendi zvamunoitirwa. Iwewe chingodzi ombichana unobva wagumbuka zvekuenda kundodi kutondoita nehasha, asi zvawaitirwa nevamwe vanhu wagarisani wako zvihombe hauzvitendi, nekuti you are ungrateful somebody. Taura tizwa usimudzarowo pamusoro imambo dedata inini ndiri sekuru mumangano auya nenyaya Agnes. Right, ndiri kudaro ini handioni zviri zvinhu zvekuti vanhu vangafanira kugarisana motogarisana muri papopoto. Ndikuda kutaura kuti manzwiro andakaita nyaya ini ndakandatoshanyawo kumba kwavo, ndakatobva kosuwa. Aiwa, manzwiro yataurwa muno wainzwa nhasi. Kunzwa kwandaita noti manzwire, kunzwa kwandaiita kuti inototaurwa izvozvo. Ndakatoda kutaura nezvi zvekweredzi zvekutaura kunzi uyu akazoti ndakazomupa zvakawanda zvakadai, ndakazomupa zvakawanda zvakadai. Vachiuya zuro, uyu muzukuru wangu uyu murume waeffort vakatuma munhu nezuro chaiye vachitoti isu takafunga kuti nyaya isadini isaende kudai. Takataura kuti tipedzerane pachena nokuti zvinowanikwa mukudini kugarisana mukutaura sene mukuita. Takataura kuti nyaya vakatanga watotuma mumwe murume yekuti endai munotitauriro nani namai Mabvumbi kuti nyaya isadini. Nezve zvikwerezi zvataitaura taitaura zvikwerezi zvanga zvingori zvikwerezi zvekugumbuka. Hapana chikwere changu mai Mabvumbi, ndo mataura unoita.
ndikaita wabvunze hamuna here chikwere chavo chezvidhina handina kana chikwere chavo wakaforoma zvidhina ndo wakaforoma zvidhina takatenga zvidhina zvavo 2017 kubva pa2017 ipapo ndaingoshanda navo vana ava makavabhadhara here ndakavabhadhara ndo vakatofurirazve nekicheni yangu vakaichaja $15 ikavabhadhara zvidhina izvozvo 1000 hadzvanzi perfect ndo dzakatotakura mari ndodzimanini ikavapa mari yavo ndikashanda navo vana ava kubva 2017 pandisina kuzoshanda navo igore rino pazeitika zvaitika izvi tikavapa zvinhu zvakawandisa vasingashandi vana ava vachiva vachitora huku dzangu pamba vana ava vachiva vachindikundira zvakawanda wanda ndokuti vamunoona zera rangu rino ndava munhu wati kuremba handina chitsotsi ende handina ndinokukura kudai handina kana chitsotsi vana vandaivabatsira whatever chavaiuya vachindikumbira ndaiuya ndichivapa angava mafuta chingava chini baba vavo vachirwara ndini ndaienda ndichindovabatsira ndichinamata ndichidini izvozvi zvinhu zvendiri kutaura izvi vakandituma muna July ndikandovatengera memory card nemabhuredzi vakatokumbira shuga yangu yakasiliwa vakaramba kundipa vakazotorazve hembe dzikasvika zvinhu zvangu zvikasvika pa$31 vakauya nehanzvanzi yavo hanzvanzi yomurume wandai tichitaura vakauya navo kuzondipfuma uroyi akatora zvinhu zvangu $28 shamwari yavo ikatora zvinhu $10 mai peavo vakazouya murume wacho akauya negejo akahija mumunda mangu zvatanga tisina kutaurirana vakati tauya kuzohija mumunda kuti ava vauye vasakure ndima yavo ireruke pati vakazondipandukira vakuti takati munobhadhara saka inokusafarira zvangu kutaurisa kubva ndati it's okay chingeti yaimisa izvozvo uyu akauya akasakura zviya zvokungoti mungadai masimudza dai hata dzenyu isina kusimudza hata dzenyu isina kutaura kusimudza roko kuti aiwa sandizvo zvamama kutaura izvizvi handiti ranga ratoika imakarisiya maoko pasi muzokumbira rini darekutoita saka nezuro vakazotuma mumwe muprofita ndobva auya pamba ndobva auya akagwambaira kupfugama achiti vati tinokumbira ururegerera nyaya iyi ngaichirega kuenda pamambo isu tikati hamungakumbiri nhasi mangwana riro zuva rekoti imimi chiitai kuti inini handina zvandichakwanisa kutaura chitaurai nejinda raishe rukweza vakauya vakakumbira phone number kumba kwangu baba ega vanezuva ndikavapa phone number vakataura nejinda raishe jinda raishe vakandoda kutaura namai mabvumbi vakataura neni ndikati ininiwo kukumbira kuvaregerera ndinokwanisa kuvaregerera asi kwete izvozvi kana kuti kwete kunokumba kana vachinokumbira ruregerero vachandokumbira ruregerero tava pamberi pamambo jinda raishe rikataura navo baba yevi ndakakudzai kare kuti tauriranai muregererani ikoko saka nyaya payaveri muchandokumbira ruregerero pamberi pamambo saka ini zvatondishamisa mai yevi vachitaura kudai mai yevi ndikavaona zurwa vachichema vachindikumbira ruregerero saka zviri kutondishamisa nemashoko avakutaura handina kana chikwereti chavo kana uroyi hwachopote kuseri koma muchiregere kutaura umbowo wakadzika kudari pamusoro changamiri nindiri sekuru vabigness Florida takamboya panapa andichaziva ngauri muswatini sezvidi mabhikangu asina kufamba zvakanaka saka takazokwatitira nhasi Agnes Chinori ndakandifonera nesu akati sekuru vanhu vaya vauya kumba vachizokumbira ruregerero kuti nyaya isai chaenda mberi pamambo ndikati muzukuru isu hatisina simba rokuti tichaitonga no it's okay yataurwa umbowo handi because uyu munhu anotaurisa ende ichi ihanzvadzi yako
muzukuru wako uri kuona anoramba akanyarara mudare, vanhu vari kutaura vanhu zvisiri izvo. Ere mudare mune muchisimudza vanhu vachisimudza maoko vachitaura iye akanyarara. Saka unototenda sekuru wako nekuti danga kutoona kuti chifanira munhu asina chimhosva, but iye aine munhu ane mhosva nekuti mudare munotaurwa munyarare. Agnes urunzo right mazoona nyaya sandiyo yatatiri kufunga kuita yanga iri kutaurwa nhau iripo pachena kuti aiwa vanhu aiitirana zvinhu, noti kuti pane aiitira umwe zvikurusa, asi nhau ndeyekuti effort akatobvuma akatokumbira ruregerero zvekutaurwa nejinda raisherekweza zvese, ende aonekwa dare raona kudhara kuti munhu anotaurisa. Ndoda kubvunza chikwauri kuti ndakandokumbira ruregerero handisi kuramba, asi zvakaitika ndezvekuti ini ndakatofonerwa. Kwakando wakafonerwa naiye muprofita iyeye. Muprofita aishanda nyaya dzamai yavo. Muprofita uyu mukwasha wangu akarora tete wangu. Ndokuti enda handisipo pesaka, nandiri kumba kuna tete wairwara. Pandauya ndobva akazoya kumba, ambuya sori henyu ndaishanda nyaya dzenyu ndisingazivi kuti ndimakapara chinyi, ndimakanetsana namai yavo. Saka mai avo ndakamboti madima ndokumbirana ruregerero. Ini chimandati inini handina kana chandambokwanisa kuramba pawari beni kubva tichida kwari kweza nyaya ichitaura ndichada kwanisa kutaura nawo. Soti inini hangu zvekutaura inini hangu handiri kana zvematare inini handisana kuzviita. Ndobva akati imimi chiita izvo kuti mukumbirane ruregerero. Amen. Akaenda kumba kwamai avo, ini handa kuenda kumba kwoupenyu. Wachibva waenda wese muprofita waina mai avo kumba kwemuprofita. Ndobva wandidaidza ikoko. Wandidaidza ikoko ndobva kanzina nemuprofita achibvatsanaudza nyaya yake. Mai mabvume ndobva wanditi aiwa mai heviwo idini kana uri nechikwati kuti uda kukumbira ruregerero kumbira ruregerero. Handina kuwadaira ndakangokwanisa kuchema. Ndobva wakati mufunge zvenyu ini handidi kunetsana newana because ndakashanda nawo kubva kare. Tiba tatongobva ikoko tangowatese. Ndobva wakandita ini ndandokufunga kuti chinyi dai kuti nyaya takasoonana kare bai tatokanzisa nyaya kwamama. Zvino payari apachadini apachaita wangu aina mbuya wangu wangori tu ina nambonana sekrobe wangu wangori tu mai awana mbuya wao ayo pane pataurwa kuti mupurisa ndoba ndoda kuenda mirai mupurisa waishe foni yakatana nawo namai awa yanga iri foni yani chinzi ndoba ndoda kuenda yanga iri foni yani foni yani ndiyakati makafonera mupurisa papera kamakakumbira ruregerero. Ava ndo wakatotidaidza kumba kwavo kuti uye mutelefoni namba dzemupurisa. Hazvisina reference. Kana pane maendepo wati tigare banze tikumbirane ruregerero. Hazvisina relevance nekuti tiri kuona kuti muri vanhu magariro enyu abuda pachena kuti maamuri vanhu vanga vachibatsirana, asi nenhau yekubatsirana tiri kuona kuti muri kushungurudzana kubatsirana kwamaamuri kuita. Saka tichichiona kuti uyu auya kwauri ende nenhau yatiri kupuhwa apa tinotoona kuti iwewe nemafungiro auri kuita tinoona kuti kutaura hautadzi kutaura mashoko akaipa nekuti uri munhu tiri kutoona dare rikutoona kuti uri munhu anodi anotaurisa serei. Saka naizvozvo vanhu vaigarisana, so mutongo watingati wariperani unofanira kuti uri wekuti tisadambure kugarisana kwavaiita vanhu vagara vachigarisana. Saka pamusoro changu ndoona hangu sekuti yachinja mamiriro enge yakaita ine chimwe chimiro asi kugarisana kwavo kuripo. Saka indaifunga kuti zvakangonaka kuti sekuti avo vanga vasina mukana wekuti varegererane nekuti nyaya inge yavo yakuno. Saka avo vanongochiripawo makosti iwavo nyaya yavo yupenyu. Pamusoro yechangamiti nevatari vese munganzvenga zvenyu nyaya yehuroyi hongu mungataura kuti uroyi hwokunzi hutsinye kana kuti ndakavaitira zvakanaka
handizvo uroyi vakatondipuma uroyi hwokutoroya vanhu nokuti vakanditi imi mbuya Magumbe imi muri muroyi chaiye imi makamboroya hevi nhasi mabva maroya futi baba hevi nahevi vamwene vacho vachibva vati mai hevi handizvo zvatafambira panapa tauya kuti mbuya mai Magumbe vaye vaone baba hevi vatsikwa-tsikwa nemombe zvese izvi vakatungwa zvese izvi saka chinangwa chavo chavakawira kumba kwangu vakauya vachiti tauya kuti muye muzoona murwere wenyu baba hevi vatsikwa-tsikwa nemombe nokutungwa saka uroyi chaihwo. Saka inini kuti ndiunze nyaya yangu kumwe handina kuunza nyaya yangu kuti ndoda kuripa kana ndoda kudini, ndoda kuti ndicheneswe uroyi hwangu kumumusha mumhuri yokwamutisi ivanhu vandiri kuroya. ndakakuwa kuti vanhu vanga vachitomene rusere kwechuru kuti mai avo vangocheneswewo kana vasina kwanisa moenda kuseri kuti zvechichemo chavo tozoona modzoka tozoona kuti zvabva ikoko kuti mungaende kumba kwemunhu zvitopuma munhu uroyi then mabva ikoko then tozoona kuti wangakuritirei chii. simuka heri chiremba tsanangura kuti ndaona muri muviri dzirikunetsana rapiwe muri mbiri hapana muroiba inyaya yematukano chete saka rinokumbirisawo kuti mambo wakuenzanise bapedza hapana uroyi matukano chete aripo ende vanhu havagarisana unondobvisa mbudzi mbiri dzaunopa mai yavo then imweyo ounza kuno kudai nauri kutaurisa uite muromo mushoma iwoyo uite kutaura kushoma mambo ndinokumbirawo pana wemupo wangu handisikuramba hangu asi pari zvimwe zvandinona ndinotengesera kuti ndikatengesawo fochi yangu kufunga kupera kwamachi ndikatengesawo fochi tokupa nguva onai nemari yamakaunza kumudari imari ndakaunza 70 US. 70 US right kusaka unomabhadhara by 30 April 70 US nembudzi mbiri dzaunonisa muhwani yaunonza kuno. ndaikumbira wangu mai havana kupataura zvakanaka incidenting yes my expenses ari kusvika pa 150 yes taurai tine vanasekuru vari kubva kuharare vatuya pano kudai tawakauya for the first day ayo varikuyawo kuitire saka dai anga auya nasekuru akagara wari taita hamangara ndisekuru mariona imwe yatabva kuita yakaine chii iina sekuru handiti wachimhangarira chii hanzvadzi yavo kuti yakapuma saka kana wauya kuita witness yani munhu watinotaura kuti uya naine witness nenguo dzavo ndiye uyu iye kana vanhu vakauya makazara seizvozvizvi don't expect kuti mubhadhara mauya kuti muteere chinyaya asi dai paine representation angadai auya agara apa obhadhara mari yekuti ndiye ari kudii ari kuda kuti hanzvadzi yangu yakadii yakatukwa taipinza kuti bhadharwai but nekuti ndiye hamangara nyaya yake ende hapanai hama dzadii matongo kwauya kubatsira semawitness avangodi
ngobatsirawo nemawitness anenge auya anokokorodzawo kuuya kuti abatsire chii. Saka musipo padare. Saka tinotora $70 ne$10 yawabvisa apa ndo mari dzatinotora dzedare zvaunanga ubvisa. Pani kuchuruka kuchuru nini ndataura ekuchuru ini ndandisingadi kuendesa kuchuru. Asi wati ini ndinoda kuti ndibva tacheneswa indakavachenesa ndandisina kumboona Huroyi. I think manzwa tichitoka nyaya kuti hapana Huroyi huri practical, asi Huroyi huri kubva pamashoko nezviito zvinoti kuti Huroyi wekuroya. Ndawataura kuti hamuna Huroyi wekuroya, ende tichitodaro ndetinotoziva muroyi tinotomuona kuti muroyi uno. Ndatotaura kuti hawana Huroyi ava. Matiwo wegacho wataura kuti ndoda kuti ndibva ndatocheresa. Saka tinoita munhu chiro chake kuti zvisadzikiswa. Saka hatiisi padare nekuti dare risandinoraodha kuti vaende kuchuru. But iwo wega ndowavolontia kuenda kusekwechuo. Ndine mhangu yandoda kutaura mama. Asi ndiri kutaura ipa panyaya yekuchuru. Ndokunga ndataura point inoti vakanditi imi mbuya mabvumbe muri muroyi makaroya. Ini ndakuona kuti hamuna kuroya. Muri kunzwa? Ini dare rese naona kuti hamuroyi. That's why tatopedza nyaya. Ndatopedza nyaya ndopamazoti ini ndoda kuti ndinocheneswa. Saka mandocheneswa sechido chenyu but not chido chedare. Saka iwo wati wabvise mari idzo. Ndinotenda mama kutsanangura kwese kwamaita nekubatanidza vakabata, asi inini chandakuda kuti ndoda kuti ndibate pakubuda kwataita munomudare munoti titakuenda kuchuru. Mukuru wangu uyoyo ari kukoko akuda akudza mashoko kuti ini ndichibva pano ndikunozvisungirira pambabani pambuya mabvumbe. Izvozvi zvino hazvizikani togona kuti tichata kunongana kuti munhu azvisungirira. Ungazvisungirire nembudzi mbiri dzauri kuwapa kuti wadye. Zvingaitei izvozvo. Avo vada kuedza kuda kuya kunzwisisana nani nababa endo vandavati aiwa makangana kuti ndo zvazotipinza kuti panyaya yekunzi yaimukumbiro regerero imi mibva yekupi kwawari mana ndogara uku andambotara nawo be hazvina kutaurwa mudare nhatu dzavanzi vabhise fodya varongoeka fodya vari kukohwa sezvete wobvisa $80 mbudzi nhatu. Handioni mhandisungirira chinongoita iye zvezvinhu endai mondogara distance musingakweretani musingadii handi zvozoti papaya pamuno 1 year 2 years munozotanga kudii zvaye kuti pambudzi iri mari ingaite mari $40 yedara. You see the book not cheap. Very no. Kusadziwa kuti pavanoya vachitipa vanotipa sei? Varonza dare rori kana kuti ishe varikuishati kweza unokuenda kudare kwaishe kweza then iye purisa anoziziva anobva akona kuti wanga wadini wabvisa. Saka tavapa 30 April kuti fodya vandopise otengese fodya vasingamhanyi voita zvakanaka kuona kuti vanenge vabvisa $80 plus mbudzi nhatu 1 yonera kwamambo 1 zondoripirwa Chekwa.